wangu hadi hapo. Ndakuzira. Ndichakuziva. Mukakanga wani. Ndichakuziva. Ndakuziva ine cheti chenyu. Ndini ndakakuwandira musoro manyepegwa nasekuru ya. Sonde nyepegwa. Vakatobara sekuru angu ndinyepegwa nema ndakavambira vaya muchishango. Oh, ndiwe wakavata mauswa mu. Ndini. Vaindinyepera, vasambondinyepera. Sekuru havana kana chinhu henyu musambozvinyepera. Kaihe masupuko, kaihe chikopokopo. Havana kana nadzo sekuru aya. Iwe kana uri kunyepa. Rasi sekuru kumhuri kwayoka. Vanenge vane mukadzi chikwambo. Kamuchida mungata vahosi vechikwambo. Vane mukadzi chikwambo? Mukadzi wavo chikwambo sekuru aya. Saka vasingamboiti chero mukadzi. Mhene henyu ichana mukadzi. Havana mbo. Ne varungu avo. Sevanyema. Saka porukunda kumba. Andi unondoredza pamba vanogara bwezini vakatondoredza kuti mboko ndokupinda varungwa. Ndokumba kwavo. Aiwa, andi unondoredza zvechokwadi kana Mutorovesana sekuru. Midako makavachidziva ikoko. Handichakutevedzeri muzukuru wasekuru iwe unenge unorwara. Indai mundoona kuti kunani kwarungu koko. Tandina sekuru ndakandipinda. Ndotenda unomuvaona kusangana sekuru wako apo pavandiradza unopamba pavo. Indai munyeperana nyese. Asi madozviwa. Uyu anenge ane kuhwara.